guys, sezvo tatambobuda kudayo so tikadzoka nemazenge edu aya mukuona nemapuranga nenhungo dzedu dzefuture kitchen tenge tiita sei tichivaka. Saka tichiri pano nanagogo zvisinei tatinonokei kudzoka. Saka foodwo tatangosiya tikati unza ndikubatisei tikati chiregaita sei tichi vana vanga vagerwa samukuona mumashure guyai kunekwabarira kati vana vanga vagegwe then uko kubathroom ichi chedu ichi chatombochimirira nhasi kuti chike chipera. Ona manje zvinowandisa then uyu ari kugerwa mari varashe vari kuuyandisa pa vakugera finally vago munoita neshaving. Alright. Saka vanhu vainyepa kuti haiiti wani inoita iri vandiri kushevha endesa mumusoro. Saka motanga maita sei Mairuva? Chimboisa isipo yacho toni kwamboisa sipo yacho modii moisa sipo madero moita sei? Kwa madero maita sei? Kusazvimvura ndokuti zviite sei Mairuva? Wasachekwa zvogera zviri smart one. Makadzidziswa nani? Sindai padhuze makadzidziswa nani? Namai nambuya ava? Kunyi musha kwenyuko ndokwa makadzidzisiwa. Saka mogona zvimi. Saka mami musina reza asi shaving machine mamunayo. Ndosaka mami musingageri ako makati kuti sister shero reza dziya ndandinadzo zvemota ndokangamwa paya. Modzi kana padero pasarira modi modzokorora. Nhasi give wachena. Ndazokangana kutsvaka mushonga wacho zvisasa tatozotsvaka mangwana zvandiwandisira nhasi. Zvowanda uyu. Saka mushonga wezvisasa touya nawo mangwana. Next sisi ndo ava vari kupinda. Then kuna huku ndikusha kuti bathroom redu munhu unogeza unodii unoyapa uye kuno kubathroom unoyapa asi unovanda apa. Ndopa unovanda ipapa pogadzira ndire yako apa otogeza asi uku ndikakotamba zvendakadai apa pane vanhu apa hauonekwi. bediwe chapagadzirisa vasingane maekera chingangodiwa ndezvekuvhara pamukova kana machigeza masikati. Iri rakanaka bepa iri reblack iri enda nechekure mbichana asi izvi zvazvinazvindinakira zvinoonesa munhu. Iri reblack hauonekwi nyangwe masikati unogeza. Ndakambonogezera uku kuseri kwechiri ichocho ndakageza ivo kwakusi kugeza ikoko kunonzi kungonozvidira because waiti ukada kudai wonzi kuti ukada kuti mvura kudai wonzi kuti zvana zviri kutamba kuti zvobva kuchikoro zvobvepi. Ndakangouya ndakadero ndokubva kuti ngatigezei manheru kana makuseni chibva kuchikoro ndakakugezera zveshuwa kuseri uko kunogezeka asi unogeza uchimanye nemere budi ndizvo aisho naidzidzi pesi dzakabata kamera dzakatombokugezera kuseri koko. Hapana chatisina kuita pano. Chavari kuita ndo chatiri kuitawo. Chavakaita ndo chatakatoitawo nesuwo patakasvika panapa. Saka kugezera mudondo for the first time paseri pechiruru padhuze neroad ndakazviitawo zvamunotoona kudai. Asi ndakati handisi dzokorori. Ndakamanyisa ndikati apa unenge wakufunga kuti saka nyoka ikabuda apa saka nchamanya sei ona manje. Saka tazoti kuna baba ekerati ngavafanira kuti titirewo chibathroom chokuti mango masikati unogona kutsvawo woti rega hangu ndikasire kugeza mozviona manje. Saka ndochitemberera bathroom chedu chatinacho icho mochiona chakanaka ka atitenderei mumunda weite choda mavhu mukati. Ivani vekutanga vakatangirepi ivani vekutanga vaikara ivani vekutanga vaikara ivani vekutanga vaikara ukufarira bathroom yavakona Maruva. Saka guys ndizvozvo tine toilet yedu yatinayo pano bathroom yedu hamusi
mekuti vanhu vangawetera vedwe ndovengoti tigeze nokuti seri kwechirubodo then wapasati pane line panapa tinonanika muzvikwenzi amaona apa saka tisaita line ilo ndiri yangu iyi yandaita ndikananika kupi muzvikwenzi. Like I said, there is nothing that they did we are not doing. We are also doing the same thing. Practice makes perfect. You know, yes, can you remember Lulu? Takwita by the next year, Chachena, who's one? Yeah, but you see, Sasa Jakawanda. Yeah? Yes, can you remember? What are you change? Chachena, what you get up to much too. Yeah, I could know memo, do why memo. Ruva ndo pone kwa runako gwako manji. Ruva. Rururu. We watching. Sasa zvazvomukuvadza. Saka mai Ruva basa rebhabha muri dake. Mogonesa. Uyu zvake zvimwe sasa zvakutoekera zvikutobuda ropa. Nyarara mwana, nyarara mwana, for the people. G West. My love. I'm not big on bodo. It bothering the no because as a day, man. Come and you could be ground. She told which I money push. Come and you could send some one go yawi. Maushaiwa. Mausha. Ishi chitukutuku amusimakagadzira ichi. Ndi baba. Oh, ndozotokusira hangu mugoti wangu. Ichi chitokotoko chonetsa ichi. Ivani vekutanga vaigara. Ivani vekutanga vaigara. Ivani vekutanga vaigara. Biforesato. Iwe